Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rent. Right. Ndambozvitaura previous video kuti ndichadzoka nenyaya yemapostori, nenyaya hombe yavhurwa nemapostori paBotswana apa. Mamboona imwe mukomana akapfimba mukadzi wemunhu akazobatwa akasitwa akafira mberi. Kana usina kuona video iroro ndaisa link mudescription. Pakaipa. Hameno tichiri kumboitika ucheshe chipostori icho. But zvamanje ndadzoka nevideo. Vari kunetsana, varikuda kutorovana, kutokanda zvibhakera Pasowe. Ndiri kushaya hangu kuti nyika iyi kwayakuenda amenoti ndekupi chaiko chaiko, uyezve zvakamira sei, uye zvichazovei. Rega charamba azoti baba tumirai shoko, munondo unobaya. Zvitadzo zvenyikayo zvatiremera nekuti pakashata baba. Saka ndisingatambise nguva, ndoda kuti tipinde muvideo iri toonesana kuti bo here kana zvinhu zvakudai so pari pachechi bo here. Ndozvacho zvinongotiradza kuti mweya waMwari chaiwo unenge usipo. Tikazvitaura panapa onzi yeye wakavenga mapostori, yeye wakavenga maprofita. Aiwa, hazvinei hazvo, chokwadi ngachitaurwe sechinyi sechokwadi handitika. Saka ndisandapinda munyaya iyi, ndoda kungoti kana uchida kuvhurirwa FNB account usina permit, une passport chete, bata Michael, namba dza Michael ndo idzo dzirapo idzo. Woita bank account. Munhu ngaite bank account, munhu ngaite sei ngaarongeke, aite sei aite bank account mukati mechinyi, mukati mehupenyu. Ndo zviri kuita sei zviri kudiwa handitika. Saka rega tijambire mukavideo kedu toonesana kuti bo here iri kuitwa nechi nemabasa evapostora. Vachanenge vakatsamwa baba, vanenge vachivhura hombe ende vanenge vasingatomboite zvemafanis ende vanenge vari serious zvototi dai pasina kufamba mweya waMwari ipapo kana zvibhakera zvainhaya baba. Zvibhakera ndaizviona zvainhaya ipapo. Mawane. Saka rega tinzwa kuti Madzibaba vaedzwa, hanzi chiiko chanetsa. Tati kana chechi iripo ngaive chokwadi. Kana iri yenhema ndechi haipo. Tatapedza zvakanaka but zviri kuitwa zvisizvo. Mukuru ari kurasika muripo chiyamira. Hanzi chechi kana iri yechokwadi ngaive yechokwadi. Aiwa, vere tipatagidze upazwi vega. Hanzi mukuru ari kuita zvisiri izvo. I think vanhu vakadai so vanodiwa muchechi. Vanokwanisa kusumuka kuti aiwa mukuru apa wapotsa. But nenyaya yekuda zvigaro, nenyaya yekuda mapositions, I don't think kuti tinowana vanhu vakaita sei vanhu vakadaro ivavo. I don't think tinowana vanhu vakadaro ivavo handitika. But rega tidzokorodza apa tinzoti zviri kunzi chii apa. Tati kana chechi iripo ngaive chokwadi. Kana iri yenhema ndechi haipo. Tatapedza zvakanaka but zviri kuitwa zvisizvo. Mukuru ari kurasika muripo chiyamira. Ngatiise ngoni kana severa racho haringapindiki. Isusu kudunhu kunoku manje hatichagamuchiri. Tatopesana. Inda kutotaura vanhu vese varipo. Tatopesana. Ndo ndikutaura. Takakumbira zvakanaka. Ndokuva zvinhu zvaitwa zvakanaka. Handizvo zvochinjira pano. Bishop, hazvina basa. Aiwa, zvinhu zviri kubhenda muprofita zvingoti Maafrika edu. Saka nyaya iri apa, maonero angu andaita nemanzwiro andaita angu apa, panenge pagadzikwa munhu asiri fit kunge ari mufundisi. Ndozviri kunzi muri kurasika
mukuru ari kurasika chairman muripo bazonzwa voice yanga ichitaura background rikati ndokumbira mundibvise hangu paufundisi pacho. Ndofunga vamwe havana kufara kuti mwaita sei aitwe mufundisi. Ndo maonero andaita sei andaita nyaya iyi zvaitika padare rekuBotswana, pasangano rekuBotswana rikatifambe naro tione kuti aufa. Ndoda kusateerera. Anga ari mufundisi munenge uyu. Yona ili mfundisi munenge. Ana geme ndikufa nasi. Anachi? Ana game ndikufa. Muri uzvinzwa here? Ana geme ndikufa rini? Ana game achisina geme ndinotaura chokwadi. ndakubva kusaitende vari handekupa No problem. ndokusata musango zvatoramba zvatoramba Araini pasi okay. kusaitende tinde kumba Kusaitende tinde kumba. Munganenja afanobari chapinda. Kusaitende tinde kumba. Azita ndegwa. Ngatisimbuka Serwe district simukai. Katika Serwe district simukai. Serwe district simukai. Serwe district simukai. chilomari chokupishakana tende chokutengana uyo akaita informa kubhatare kutane information kwauri achitengeza ndosa Hanzi putsai tende tiende kumba. Zvaramba yei boy here zvezvichitika Musowe izvi boy here zvezvichitika kumana kumachechi izvi zvakadai zvoda kungotaurwa zvoda kungoiswa pachena bvu vanhu moita sei mozviona kana uchienda ako unenge uchienda uchiziva kuti ndekweBogus kana ndekwefeki kana ndekwechokwadi kana kuti chinyi but hanzi putsai tende hanzi nekusada kwekusateerera uyo asisina gamendi kubva nhasi tamukurura mwana wesangano pakaipa Madzibaba vaedzwa mawana here katipfuurire mberi. Mevangeli chechi inda kutochaisa hapana yaramba Afrika yedu. Haleluya. Kana tasunungurwa vatungamiri mose munosara makagara pano. Ndinokuzivisai uwandu hwevanhu vatanamata navo muzuva ranhasi. Varume vaita 76, vakadzi vaita 130. vanhu vese veserwe district tosangana padrum apo uwandu hwevanhu vose hwaita 189. Udzai Jehovha. Udzai Jehovha. Afrika. Hallelujah. Kugamai tigamuchire ngoni. kuva mari tete wadzo Ngoni dzinopinda irapa. katirimano Zvino kungati ngoni dzaishe wedu Jesu Kristu nerudo rwaMwari Baba nokwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagara nemi mose zvino kudzamarara kwekusingaperi. Right, mazvinzwira mazvionera zviri kuitika zvaitika pasangano repaBotswana apa pasara padiki vakomana kuti vadamburane nenyaya yezvigaro. Hanzi iwe unotengwa iwewe unosapota zvisirizvo mukuru achirasika iwewe chairman uripo umwe akati kana zvakadaro chindibvisa yangu paufundisi hwacho.
ma1 chaiwo chaiwo. Ndonyaya yacho ndomamiriro azvakaita ndongoya nazvo panapa kuti bvu moita sei mozvionera handitika. Sandukuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Kana une any contribution yauda kucontribute pama topics nenyaya dzandinoya nadzo panapa ndibate futi pasame number ipapa handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.